Statement ichi Tinashe Chamashika ndirikumhangarira Hilda Piri Kakova anova mudzimai wangu akabva pamba akandisiya akugara neumwe murume anonzi Prosper Dube. Iye Prosper ndokumhangarirawo nekuputsa musha wangu achitora mukadzi wangu. Hilda Piri utekona nina noTinashe Chamashika sekuvai. Prosper Dube naye utekona handina kutora mukadzi wake. Pamusoro idare. Pamusoro imambo. Ya ndakati ndakati tiri kumba ndakanga ndiri kumba kune workshop pandogara kuZvombe East 10 off. Saka ndiri kumba kudaro pakapinda in fact ndakatanga ndaudzwa nemudzimai wangu akanditi ndataura nagogo nenhauro rwedambudziko ratinaro pano pamba. Aita problem yekuti anobata pamuviri pachibva pava kuma 3 to 4 months. Zvadaro ndakamboedza umwewo kwandaizama kupoterera ndichikodya mari pasina chaibuda. Mushure maizvozvo ndikati rega ndimboti zororei mbijana since mari yandanga ndakachengetedza ndichifikidzira kuti chakuridza kudai zvikaita zvikaramba. Ndokubva mukadzi anditi ndafonerwa nagogo. In fact andafonera gogo kumusha ndikavaudza anova mudzimai wasekuru vangu avarapa. Akati mudzimai wasekuru vanditi tina madzimai vari kumwe vanobatsira. Madzimai ava vanobatsira saka ukambouyawo kuno ukakumbira mukwasha unogona kubatsirika padambudziko rauchemana bhozi vandobatsirawo vamwe zvichiita. Mudzimai achindiudza mashoko iwaya ndikati alright ona manje zviri pano izvezvi andina mari. Vakati vati vanoda kutaura nemi ndikati pakanaka ndikaona airtime ndichataura navo. Gogo vakazondifonera inini phone sati ndawana airtime kuti nditaure navo. Vakabva vandiudza semaudziro anga andiita. Vakati ndikachiti kuna gogo gogo zvaizvezvi handisati ndane mari asi ne mari yangu iri kuna Samuel ndakatarisira ikangosvika ndichaita kuti auye. Gogo vakati alright pakanaka unenge uchitiudza muzaya usazononoke muzaya kumuzobatsira. Kati pakanaka ere. Ndabva ipapo ndichobva ndaenda kunotsvaga Maria ndaiwana ndichitorofamba murodhi yakwaJuweri. Ndobva ndafonerwa nagogo kanzai ukazodii paya ndikati right agogo Maria yavapo. Saka ndichaita zvokuti zvanhasi chiri china mangwana Friday ndichaita kuti neFriday nditume mudzimai auye ikoko. Gogo vakati ukadaro unenge wagoona zvemari dzimwe dzinozodiwa unozozviona papa chekutanga imbomupa mari yebhazi auye. Ndikati alright gogo pakanaka. Ndichobva ndasvika kumba ndichosvika mukadzi wangu angari pashopu ndikabva ndati tachaisa taenda kumba paya ndikati onai madam gogo ndataura nawo. Saka zvatava kuchiita panapa nhaurwa iyai yamaida kuenda unoona gogo kumusha muchinzvindo kwamadzimai. Ndakuchiti imi mubude iri Friday andika mangwana kuseni maenda iri Friday Saturday muriko neSunday muriko then mudzoka nemusi weMonday zuva ronoviri. Tikatenderana namai kuti alright pakanaka ipapo. Mangwana kuseni chomuka ndichobva ndavati Marie iyi ndeye transport. Iyi mari imari yepocket money uchaitawo zvimwe zvinhu. Iyi mari imwe uchanotsvakirawo nagogo zvaunga wanhongerawo paJuweri anga mafuta muriwo netumwe twaunga nhonga. Wasvika kumberi unondimhoreserawo wanagogo. Akati alright pakanaka. Ndichomukira kubasa. Iye ndichomusiya kumba achorongedza. Arongedza hembe dzake akaisa musecho. Achouya pamashops akati ndakuda kuenda ndagadzira. Ndikati alright pakanaka. Ndichobva ndaona kombi yevakomana anozi Prosper. Ndichobva ndati vakomana since mune mari yangu vakomana ndandichikumbirawo mutakuriro mukadzi wangu munomusiya kupi paJuweri. Vakomana vakati no problem ngapinde tende. Ndichobva ndavapa mudzimai wangu. Mudzimai chionekana naye zvakanaka achobva akwira achoenda kwaJuweri. Aenda kwaJuweri ndasvika kumanheru manje zuva radoka ndakufonera mukadzi ko mai mwana mazoti zii mafamba zvakanaka here gwendo gwemota gunotyisa mazuva ano munogona kufamba mukasasvika. Mai mwana akati ndafamba zvakanaka ndavako kumusha. Havari sei vanagogo vari right vana sekuru havari right. Kana vari right pakanaka isu tasara kunoko chimbori hangu pabasa asi mai ndakuzochaisa ndichienda kumba. Alright pakanaka. Zuva iroro rapera remusi weSaturday. Takuenda pazuva reSunday kumazuva ronodoka. Makusei ndakamisira message mamuka sei. Havana kuipindura panguva vakazopindura late vachisema please call vachiita sevasina airtime vachiti havana airtime.
ndokubva ndazovafonera kumanheru. Mhinduro dzavakandipa dzakandiratidza kuti pane something chinhu chiri kuitika chiri kuvigwa chandisi kudini, because ndakamubvunza inini kuti ko maswera sei zvikati taswera, vati taswera kudaro. Ndobva ndavabvunza kuti ko inda kuita seke makapora nhasi manoendera kwamadzimai zvikati taenda tavashayiwa tazi tinozodzoka mangwana kuseni. Ndikati alright. Saka alright madyei, ndakutaura munyaya dzekutandara. Akabva akata foni, asi mukukata foni kwakaita pana iseka pasaidi. Zvadaro akata foni seizvozvo, ndokubva ndati anyway ngandisiyana naye pamwe kuda panewo zvamugumbura ikoko, ndozomufonera time pamwe anenge akunzwa zviri nani. Ndatogara paya kumazuva ranodoka zvekuma 7 ndopandakaona chihonda fiti cheblack chasvika chanomira pashopu pangu. Ndaona chihonda fiti cheblack ndokubva ndatoenda pachiri paya nchiti ndonobvunza kuti ko uri kuda kusevhwa, uda kubatsirwa nei. Ndopandakaona mudzimai wangu akamira padho achindifuridzira muridzo, achindidedza nemuridzo. Achindidedza nemuridzo akamira padho. Ndobva ndaenda paya ndikati ko mati kudi madhamu matobatsirwa zvatoita ko zvamusina bhegi riri kupi secho. Zvikanzi ndatoya kuzotora zvinhu zvangu. Zvandaya kuzotora zvinhu zvangu panapa hama dzangu ndadziudza zvese kuti unondishungurudza, unondinetsa, hauna nguva yekuronga zvinhu neni, unenge uchiita zvako wega. Ndikati nhai madhamu, problem yangu chaichaya imbori papi, ndiudzei. Kana paini musingakwanisi kundiudza togona kuenda chero kune hama iri padhuze munoitsanangurira then yotigadzika pasi totaurirana towirirana kuti chanetsa chii. Akanzi kana ini ndakuda kudini, ndoda kutoenda kwaJuweri ndatotsvagirwa imba nana bhudhi vangu. Ndikati vana bhudhi vako vanogozokutsvagira imba sei, ko havazivi here kuti kumusha kwenyu ndakaenda ndakanobuda pachena ndakanoonekwa ndozikamwa. Handiti akabva handiti chi izvozvo zvese zvauri kutsanangura izvo indatokuudza iwo kana uchida hama dzatisagwa ndeidzo sekuru rapo avo vakagara. Zvikanzi hama dzangu dziri kudini, dziri kuzviziva pakanaka. Ndichibva ndadedza mufanha wangu wandoshandidzana naye pashopu Manake. Ndikati Manake uya pano ndinziriwo zvekutaura mai wacho shamari, handizviri problem yangu iri pamwe wanga udzawo iwewe. Zvikanzi kana makutodaro ina ndichatodini, handichatodi apo wangu wamboti vanoda kuenda kakumbonozorora uri kundishungurudza. Zvadaro paa nhai chanetsa chiiguleza ndiponi chakaipawo zvane zvatongoona muchifara muchidai. Akabva amupindurawo zvaakamupindura zvakangofana nezvaanga achipindura inini kuti inini vhele handichatodi. Ndobva ndachidedza mukomana anga haiwa nemota ndikati uya pano shamari iwe honaka munhu wauri kuda kutora uyu mudzimai wangu haatorwi nenzira uye mahusiku anaye. Iwewe honaka chidzokera kwawabva zvikazi ini ndahaiwa. Ndikabva ndati alright, kana wahaiwa mari yaka $10 kubva paJuweri. Ndikati $10 chidzokera kwaJuweri. Obva adzokera kwaJuweri mukomana. Ndobva ndatorana nemudzimai tobva taenda kumba. Tasvika kumba obva aenda pamubhedha, ainge wabhizi nemamessages pafoni pake, handizive kuti vanhu vaitaura navo ndivanani. Adaro so ndobva ndafanirwa kwanzi kushopu kwaita customer kunodiwa change, uya kushopu. Ndobva ndadzokera kushopu. Ndakasvika mumba zvinhu zvava mitundu zvagara tsapo. Ndikasvika ndikati ko nhai madhamu chiiko chamunoti onai maakuita zvese izvi, hapana kana kutaurirana, hapana chii chanetsa. Akaramba kutaura neni, atadza kutaura neni seizvozvo. Ndobva ndamuka makuseni ndine munyaya wangu wandauya naye panapa akagara pasera. Munyaya wangu ndakamuvinga kumba kwake. Ndikati ona munyaya wangu wandakaenda naye kumusha kwangu ndichinobvunzira kumudzimai wangu. Ndikati ona munyaya wangu, uchiona ndauya panapa ndaita nyaya kumba kwangu mai vari kuti havachadi musha. Asi sinzi mai achiti havachadi musha manje ndandafunga kuti ndimbovatora ndimbenda navo kuhama dzavo vambononyatsa kumbonobvunzudzana pamwe iye hama dzakadzudza chokwadi chezvamunetsa. Kana ndine mhosva yandaita, kana achida kuripa ndomuripa. Asi kana ndisina mhosva zvonotsanangurika futi kupi ikoko. Handiti munyaya yangu akanditi alright, inini ndida kumhanya kumakomba, saka zvandava kuita ndakupa motikari. Sinzi une driver's license uchikwanisa kudrive, ndakupa motikari yangu woenda nayo kupi kumusha kwacho. Nyai neupi mnyai sosinateka mota ine hauswateki mota dadaro ndopiwa mota. Ndoka ndaya nemota angori busy pamashops achine foni yake achita matext ake achitaura nevanhu vake. Foni yake anga akaisa password yekuti ina handifaniri kutomboona anything chinoitika mufoni make. Asi foni yangu ndaimupa aivhura pese pano. Iwo wanyatazviwa wanyaya kukwenzera mberi maningi iwo uri kudeya. Right. Chinangwa chandinacho inini panyaya yangu ndechekudai so mudzimai wangu ndandakanobuda naye kumusha kwedu akanozikamwa uye akanozvintoisa kuhama dzangu achiti anoda kuita muroora wana mai vangu. Ndikaunganidza vana tete navana baba nana mai
akati azvipira kuva muroora vani vabereki vangu. Zvadaro isusu tinoshanda nechivanhu kumusha kwedu. Pane chivanhu chatakabva taita mumusha medu chekuti kutambira mudzimu mutsva wapinda mumusha. Tadaro so nhasi uno uyu amuka ati haachadi nezvangu. Ati haachadi nezvangu. Ndakuchimuti kwaari ndokumbira shamari kune tsamba yabva kumusha. Tsamba yabva kumusha iri kuti iwo tanzwa kuti paviri imi hamusi kuwirirana. Umwe nomwe ari kugara kwake, umwe ari kugara kwake. Saka ndakukumbira kuti iwewe mutsvagane kana kuti chakufonera 1-1. Moonana motakurana mouya kuno kana zvichibvira tsvaga hama yake yaungagona kuti ange achifamba naye. Mouya kuno kumusha. Iye otiudza kuti rasinzi iwewe wanga wakaenda kumusha kwawo kana kuda pachena uchinovhunzira. Wapati yekufamily yawo futi inoverengwa kupi ikoko. Saka iye kana afunga kusiya izvi ngaachita kuuya nehama yake kuno kumusha, auya kuno kumusha, then togara futi round semagariro atakaita paya. Tobva torera nehama yake iyo pfugamapo oti inini sendiro gupuro hama yenyu handichaida ndafunga kuita zvelife yani yangu. Then isusu toziva kuti mumhuri medu hatisina munhu akadai. Adini abuda pachena ochienda hake. Saka mushure maizvozvo ndichimuti ngatiende iye achiramba ndaakumubata achifambidzana nauyu Prosper ndeupe sukumai. Ono vanwe. So then I'll put segway. What's the problem with you? When I was I didn't even go on. Ah, oh, Lovagok. ah, Lovagok. Mfazi remas. Ndongziwa. Mazela. Uyu ndongziwa aimbori mukadzi woyo. Mkazwana. Uyu akandiudza kuti neuyu akasiyana. Akudza nini? Pandakasa- Sandogara naye. Aya ndodana naye handisi kugara naye. Sukumani. Uri kule ngwawani. Popo kusifamba. Kusifamba. Kusifamba kusapho kusifamba. Ayi. Umuntu akasifamba. Kumzukulu umntana enkazana. Uyahula. Hayi. Khathi umuntu la ngakulo yakhe. Akathe into zokuthi kufuze liyekibo kuyebheja liyekhuluma. Liyekhuluma ukuthi kasathandani. Khathi unosukela into le. Yabona umuntu lo yindoda egqoke i-trousers. But ebhrugweni akula lutho. Nazithiwa indaba. Okwenza mna kanjani? Nxa sasithi sikhuluma indaba yakhona yena wayenzwela ulaka sizama ukuthi sisolve iproblem leyo. Nje ulaka baze waqala nje uthi Right, hayi ngayibhugwele la thabula. ayila sisathe ngasibampayo mina. Sahlala umnyaka da. Abantu abazaye bembone ngizithwele kumbele ukuthi thina bazaye mbambe isisu sakhe. Khoze ebhrugweni ngala lutho ngangiyasebenza. Nganyeza Endini ngakakhulu manje. Usaba lapha eBrooklyn kulolutho. ebhrugweni kulokuletho khoze uyangisuthisa okwakwehlulela lo. Manje mtape iwakanye. Chindela wachiwa tena. Chitevele handi mawedzi ndonzwa mawedzi. Hazi mubhurugu hamuna chunhu. Ndazvinzwa. Iwe wazangogarisana chete. Mubhurugu hamuna chunhu. Ukuringaniwo ndombobvuta. Saka tobadi. Wazono wati rankira wati shayi. Saka tiuze zvokudini. Right. Chiri ipapo. Ati mburugo mangu manga musina chinhu. Saka pamuviri paaiti abata pamuviri pachizobva paibva kuti. Ari kuti haana mbobvira bata pamuviri. Ndozvandokuti inini mubvunzo wangu uri pakuti pamuviri paaizobata pachibva paive pani. Wakaiwe kaiwe tinashi. Uyo ari kuti haana mbobvira bata chi pamuviri. Pacho uyo aripo kapindurana kurimanashi. Khoze mina lapha kakho ukuhlala la yani angizaye ngibe lenyanga engithi le ngaye qukungile esikhathini. Every month ngahamba esikhathini. Umuntu ozithwele uyahamba esikhathini. Mubvunzo wangu wouya uchiti Yuda. Pewaiti uri kubleed home. Tikafonera sekuru mushangoni. Vachitora mari yangu. Vachiti iwewe ndiri kugadzirira. Mimba isabve. Ndine uromboona sekuru mushangoni vanotaura nezvavo vakashayika vakavigwa mari mwezulu. Ndine urombo zvikuru zvisingaiti. Kupi? Ndine kurwadziwa mwana mangu. Kwamutare panonzi paSunside, kwamutambara kwachimutambara. Pamutambara paSunside paya chienda pane dziwa road chimanimani. Ndaiona apa kona pai.
ndine urombo nekusekuru wangu wakashayika zvodai vanga vari vapenyu nhasi ka vachitondipupurirawo nyaya yakadai because ndakatombopoterera nekwavari ndichaga kubatsira. Iwo mukadzi uri kumuda here? Uyu mukadzi wangu ndomuda kutonomuenda naye kumusha kwavo ndichinoti hama dzake ndokumbira musare muchitaura naye ndoziva chindora kuti 1 week achizotizako kuratidza kuti mukadzi ndaita sei ndomuda. Zvana ndokuti yakufuna ndechitira mina ukuthi ngiyalala mfuna ukuthola ngifisa ngishayinja mfihlumphi ngathi sengisuke mina ngithi le handi 130 walande lapha engihlala khona emastands wayenza ukungithatha ngiforce emfake emoteni enginika amazwi ukuthi ufuna ukungibulala. Indaba yafika epolice wafika wavuma indaba yakhe sathi sesivumile indaba lakhe wabatshela epolice ukuthi anisela ndaba layo konke akwenzayo ngabe elifini yakhe anisela ndaba layo nyamana nxa etshela amapholisa nyamana nxa ebezomali ukuthi umalela ngaliphi. Omunye umpholisa wabehamba kwalo nguye owayetonga indaba yethu wafika wamtshela ukuthi lo etshela umpholisa wangikwenza ukuthi sengathatha omunye umfazi lwana mina anisela ndaba layo. Umpholisa lwana wabebuya lapha engisebenza khona mina wafika wambuza ukuthi uwasuka kuhluphi yini mina kanjani ukandihluphi so wasesithi kangeke ekuhluphi cause ngahambele eJombe East wantshela ukuthi selomunye umfazi wena akasela ndaba lawo. Umpholisa sakukhombisa khuluma sizwe wena wozalalisa abantu wena fana uzakufa kubi la wena sukuma wena sukuma anti ngumfazi kalo mntana wenu ngwezingaki lo nguyo lokuze usisi wabo lokuze olokuthiwa kuba umntana kunani umntana konufana lo nguyusisi wabo alright ukuhamba njani lapha umzukulu lo wabuye ekhaya wafika le $50 wathi idingelani nawo wahamba wabuya semthwele ngemoto le mpahla zakhe zonke wafika wamsarenda ekhaya wathi nangu engamthatha khona senzomchiya futhi khona akulinye isente esalidlayo sokangamakhathi esingasesihlukuluzwa sizontongwa lapha kungela sente lakhe engalidlayo nje usayini hanzo wabulisa $50 kumusha kwawo ndakaenda ne$50 ndichinovhunzira nemunyayi wangu makatitambira vatitambira kumusha kwawo ndichobva tadzoka kuno nemudzimai vatipa mudzimai tadzoka kuno wena mzuri ndiyahlanya lilali lokolisa umntwana ri $50 ndichobva ndadzoka kuno ndadzoka kuno ndokubva kwaitika problem yandiri kutaura iyi yekuti uyu aifanira kuenda kumusha kusikavela haana kuzoenda kusikavela kwaiti aite problem yada unobetserwa kusikavela akanogara majiweri nevanhu vake vaifambidzana nawo ndine umwe umbowo wandinawo mukati mefoni yangu unokwanisa kutsanangura mafambiro akaita ese $50 what do you expect wetinasha pa $50 tarisaoreka pa $50 you expect wewe sanity pa 50 baba atola kutaura sevarume hanikati iso hatirambi kuti waripota hanikati but udangotaura geniusly sevanhu vanotonga matayo iwewo wakabvisa tsvaka raikuru hanikati tsvaka raikuru hakusi kuroora hariri tsvaka raikuru is as good as mari yedrink yaunongopawo isi maito chihure tsvaka raikuru hairambosiyana chihure bcause mahure maexecutive anotokechwa nema100 maexecutive wazva here enda patashline unoona mahure maexecutive achashasha ma200 hatikuti wewe tinasha mukadzi uyu rewaimuda handiya dai waimuda wholeheartedly dai wakabvuma kurapwa umburugwa musina chinhu 1 wakamuroora zvaikubatsira iwewe ikozvo tiri kuti handiya iwewe uyu abhita zvikuzwa uyu ari kutaura kuti wakaendesa ningi nhumbi dzake aunonomusiya here kumba kwangu handina kunomusarinda kumba asi ndakakumbira kuti sehama dzake semunhu ane nyaya dzakutanga dzinyowani vambosara naye for 1 week saka manje ndokumusarenda nhaura iyi tina sei iye hatigoni kukontinya nayo woziri kuti handika iwe mfana newewe wakaroora here ndichiri kufambidzana naye une mudzimai zviri 19 oh
hayi wathi you can't say much about naura yakho hayifa no ndinotaura newe muri mahore mimi machara kubuda noidza vana vevanhu musina kufambisana nayo nemari iwe uchiwa mumachara $50 uri gava remunhu uri gava rosiyana negava rinofamba chidhambudze vanhu iwewe uri gava mugoto imbwa chaichai mbwa isina mukwe iwe iwe tinasa kuti nhauro yako kufambire zvakanaka kuti kufambire zvakanaka unogona kutaura nemudzimai uyu separately pasiri padare muwirirana uwo kana uchibvuma kurapo munodzoka pana kutokurapisa izvi hazvisi haisi nyaya avo wovapa faniro dzavo sekuti ivo vakavadii vakavahima uzwana munhu achitora munhu achimudzosera bheki kuumba kwavo kurava kuti ari kuti pane correction pane correction ikuda kuri ikuda kugadzirwa saka iwewe we are still under a prescription period yecorrection andika no yatiri iyoyo yatiri kuti iwewe wodzokera munyaya wako zvipera bwe ndianapena munyaya wako kuti uyane question mark but all right again munyaya wako zvisisa pera Sodom ubaba lo mngani wakho lo ukuthi yena nxa efuna umntwana lo ukuthi umntwana lo akhululeke enhlizweni yakhe sefuza amkhombise kutsha uyezwa akhulume naye kutsha ayekhuluma nabazali bakhe abanika ifanelo zabo bani zabo ngoba wakuphi $50 akula mfazi ongahlala naye emkhulula ibhruga nge$50 hayi singamadoda tobi $50 ilo lelo bajoyela apa neshamari zalinazo ilo ropera kupera saka uyu faniro wana mosa wana sekuru wachawo namai wachawo vanoda pfuma waziwa wakaisa chibatiso chautiri kuuya terera kamutape panguva yechibatiso yacho ndoya waifana kudzokera handika unozaire tsvakirai kuno haifani kutora 3 months ukaisa tsvakirai kuno 3 months ose after 3 months inenge yarapsaka it's as good as magara mahara handika saka uyu mwana airova mapoto handika zvairova mapoto ndo paari kuti iwe pataa kuti iwewe chidzokera bheki kutraining table wochizotaura nemwana wako kana izobvuma handika motaura namuonesana nawe Sotombo asari mhuri kana mataurana musi wa30 modzoka panapa munoziva musi wa30 motutsa zvamafunga handiyozaita mhla ka30 yaiva risicheleli kuqavangileni so come back mhla ka30 30 August next biza lapho ngolo manje